Right. Pachipamwe mhuri yeZimbabwe tadzoka zvakare nenyaya dzenyu. Pane nyaya pana yakanzi Tete makasimba here ndinoreurura kuita Ben 10 kune vakadzi vane chitsama. Tete, confession yangu was inspired by avo vakadzi vari kuchema vachiti vakadyiwa nevarume. Tete, ichocho chokwadi. Ini ndini umwe varume vari kuchengetwa nevakadzi. Nditori nezvimbuya zvangu Tete zvinobudisa mari kwete mbichana zvekuti ndikaronga tsoro dzangu bhobo ndinoenda kuearly pension apa ndisina kumboitwa employed zviri formal. Changu kugona kuronga nekurongonyora nekurongonora chete. Upenyu hwatiri kurarama Tete, game yachinja, shiri yabvuta rekeni, especially vari on the wrong side of 30 ma30 years zvichiinda mberi. Ivava vanhu vari muage group iyi havanetsi kumanipulata nekuti pressure musociety inenge ichivaudza kuti vakomba sederere vavatuchembere light. Apa unenge wongobvunzwa kuti vasikana mune munhu here, kana ari semafunctions akaita semaparties or mafunerals hapashayiwa wanotu vanobvunza kuti vasikana boy here. Ndipo patinozopinda ini paequation. Chokwadi ndechekuti zverudo panenge pasina, unenge uchitori side hustle yangu. Ndiri murume ari kuma mid 30s uye ndakastada market ndikaona kagap kanonditisa mari ndigere vakadzi Tete. Nyika yedu yakaoma zvekuti yava kutoda kuti uite think outside the box. Kune magold dealers, kotiwo maentrepreneurs, kotiwo mavenda, kozotiwo inini ndine kaskiri kangu ndega Tete. Kana ndichiti ndoita side hustle revakadzi handirevi human trafficking, handirevi kuromba nevakadzi, no, asi I dupe mafamous andinenge ndichifambidzana nawo kuti vandiitire mafavors. Vanhu vari kutenga rudo kunze uko. Izvezvi ndiri kufamba neimwe fortune yandakagiftwa neimwe mbuya, the top government official. Ndinoti mbuya Tete because there's no way that I will marry her. Ngeke, never, it will never happen. It will not work, it's simple. Ndoidi chembere yakaguma ura kare naimi. Ndigotoenda kuma introduction kuna mai vangu nechembere iyoyo ndichiti ndauya nemuroora wenyu. Hezvo Tete vangasachema vari kuseri kwegoni kuvigirwa muroora muhombe kwavari. Vanomudana vachiti mukoma. It can't. Sezvo ndambotaura pamusoro apa kuti Tete kune vakadzi vari desperate from the titles Mrs. Saka ava type yevakadai hainetsi kumanipulata. Sokuti chavo kuda kunzi vane murume mumba. Ini manje Tete handitagete ana maroi mugeza nemugovera. Kwete, ndinotageta vacho vari independent, vane mari dzavo, vakashanda kare, vakasiyirwa dzimba nevarume vavo. Ukapusa unozoye kuhwanaiwa kutsotsonya mari yose. Chide kana uri good in the other room, easy peasy Tete, unenge wakapinda. Saka ini kuti ndisapera ndichifamba ndinoenda kugym to keep myself fit. I also invest in high-end skincare nemakolona anoti dhurei. To stand out, you have to spend money. Hapana paucha approach a class lady uchinhuwa still dikita Tete. Anobva tozviona kuti uri an opportunist, a parasite who wants to suck her blood dry. Mbotaura ndechembere dzangu dzandiri kufambidzana. Kowezera hauna here? Ndinaye wandiri kufambidzana naye, and as part of the equation Tete atori reserved for marriage. Anotoziva kuti bhee wangu ndi hustler, asi kuti azoziva kuti ndo hustler chii. Mainhiya vari murima hapana chinozikanwa. Vamwe vangabvunza kuti hautyi zvirwere here zviri kunetsa izvi. Ini I always insist nekuti tinovhenekwa ropa ma-full blood count. Zvirwere zvese hazvo Tete, asi pamusoro pazvo ndinoshandisa butiro. Saka department rezvirwere handiko plus handizospread hangu. Aiwa, utsinye zvirwere handina hangu. Asi hangu pakutsotsonya mari, aiwa ndina usimbe. Ndakachingwarira chigemu chacho. Saka vakadzi ava ndakavaona kupi uye sei. Chembere yemurumende iyi ndakasangana nayo pane imwe event yeBlack Tie Harare. Ndakakurumidza kusvika paevent yangu. Ndaizoziva kuti part iyi kunenge kune mashaki emashaki. Okay, ndaiziva kuti kunenge kune mashaki emachokwadi. Saka ndakasvika early Tete kuti ndigozosvika settle nice. Imwe reason yaive kuti ndigare at an angle kuti ndione vanhu vanenge vachipinda so that ndogara ndaita target yangu ndatoimaka sebhora. Ndipo pandakaona government chembere iya ichipinda. Asi Tete munoziva kuti vana high somebody ava havangofambi vega, vanenge vane masecurity. Ndaiziva kuti kuno approach amai ava vane security detail ravo ndaizokandirwa kure. Saka amai ava it was going to be waiting game. Ndaitestwa patience dzangu asi
asi ndagara muchigame long enough kuziva kuti good things come to those who wait and are patient. Ndakazoona security riya raidzi riende kubar to get drinks, ndiwo mukanaka uyu wainge wavhurika. Tete I sprang into action ndikanogara patable pamai ava. Paiva neabout 5 people, 2 ladies, 2 varume from football bar board, ne1 person handina kuziva kuti anoita nezvei. Well, I was not interested in her. She looked like a secretary from somewhere. Manje aizowanepi mari yekuita cater for my needs. Ndakasvika ndikazviintroducer to everyone at the table, ndikavaudza kuti I was a professional. Ndakabva ndasiya mabusiness cards ndikapa each and everyone aiva patafura. Tete I kept it brief and intentional. Ndakatoona kuti government official ainge aita taken aback neconfidence dzangu. Ana boys vari pano mukaziva kuti vakadzi vanoda varume vane confidence sei, mungadai muri kure. Haana kutora business card rangu ipapo, asi kubva pabody language yake ndaiziva kuti zvaendwa. Aizoritora hake later classy gogoka. Tete official akazondifonera for massaging. One thing led to another. Massage ikazopera nehappy ending paya. Ndikatoona kuti chembere yafara. Ndiwo mawaniro andakaita Fortuna. Tete kondainge ndotendwa massage plus my happy endings akazenge oti one day plus kusangana kwedu it's always private and discreet. Tete imagine the scandal inozoitika kana official akazikana kuti vane Ben 10 abomination. Chandinodira moms ava havana drama. After massage ine happy ending vanozongokutsvaka pano neapo. Work for me apa hapana danger yekunzi ndine nhumbu nokuti vakaguma ura. Ende musandijaja ndiri kuzama kurarama munyika yakaoma. The second lady ndakasangana naye mushure mekubva kunodropa officially kuairport. Moms vanga vati kana isiri official government ndaipota ndichinotsvaga hangu kuairport nekuzonovapika kana vadzoka. Saka muswa ndakasangana lady number 2, mota yake yainge yaita breakdown. Being the gentleman that I am, Tete ndakamira ndikaoffer help yangu. Akanditi ainge atofonera help and it was on its way. Still, I insisted it was not safe for a lady to be alone per road oga. Saka if she didn't mind, ndaizomira naye kusvika help yauya. Akangoona kuti hapana kanika mutsotsa nemalabels andanga ndakapfeka plus mota yandaifamba nayo. Tete ndataura pamusoro apa kuti kugeza ndokumusha, saka haana kumbobvera afungira kuti ndine target. Pakasvika help yake ndakaonekana naye akati ndimupe nhamba dzangu. I was raised so well. Aida kuzondipa update yekuti zvazvofamba sei. Ndaiziva kuti ndakanda chirairo changu chikabata hove easy. Apa ndakamira naye handina kumbomukanda shoko rorudo oro kukomenta body structure okutaura nyaya dzemachira. Ndoziva kuti most of the ladies it's a turn off kungotaura nyaya dzemachira ipapo. Saka ina was not going to do anything chaizondiruzisa mamarks. Apa lady uyo is into real estate. Tete ndikatamba tsoro dzangu mushe gore rinopera ndava landlord. Mota plus kuva landlord ndichagodei futi Tete zvangu zvaita. Ini hangu ndine chipo Tete. I can smell money from afar. Chero kafeka kuti une mari Tete ndinozviona kuti you are a wannabe. Uri kupretenda nokuti real class ladies with real money act in a certain way, dress in a certain way. Havapfeki zviri cheap sezvimarana zvasara munyika. Zvokuva desperate hazvisi kumablacks chete. No, nditori unekamu India kamwe kandiri kumhanya nako Tete. Igaroziva hapana marriage Tete nokuti they are not allowed to marry outside their own. Asi musikana uyu mwana weumwe muIndia big shark muno muZimbabwe. Saka mari haizivani Tete. NemuIndia kungoita mahappy endings naye ende mari achiburisa kwete mbichana. Ndinotoronga tsoro dzangu mushe Tete zvekuti vakadzi ava havafi vakazivana, havafi vakadhumana. Indakavaudza kugara imba yemaparents, saka masiblings angu anopota achiuya pano neapo. So hazvizodi kuti kuita senge you are disrespecting them. Vakabva vanzwisisa say they don't visit. Vamwe vangandituka kuti uri parasite unorarama nekusveta vamwe ropa. Well, ladies and gentlemen, ukaona kahaso kako kanokuraramisa, go for it. Kana muchifunga kuti zviri easy, tsvakaiwo marich aunties enyu. Ritori basa and handisi kumbonyara nazvo because I'm being paid for it and I'm benefiting from it. Zvekuti ndikutozviona manje ndatopinda muearly pension.
ndaritaya ndasiya kahasel aka ndatangawo mhuri yangu, vachauya havo kuzondituka. Well, I don't care. Chero futa rekumeso randinozora havarikwanisi kuzoti makoloni acho ane mazita asingaverengeki vangamatenga. Ewo, chindiregai zvangu. Zvakaoma. Saka ndonyaya iripo vari kuti mukoma vari kuti ivo aiwa vanodheta vasikana madzimai echikuru. Madzimai kwaane zharazve. Tirimo magrupu mutete chingoona vanhu vachiposta kuti hai ndazinozotsvakawo kamwe kamuchinda kangu. Vane vari ravanoshandisa, handizokuudzei vari rachona zvebhozi. Hazvizofambi zvakanaka. Vanozovawo ndicrucify. Asi tirimo magrupu maunoona kuti madzimai ari kuchita nevana vadiki, vamwe kuchita nevarume hombe. Vanozvishosha zvinovanikwa kupi nevowe vamasaji with the happy endings. Zvinhu zvacho zvakaoma. Varume, I wish you could listen to this, ne? Muzive zviri kuitika munyika. Handiti shiri yabvuta rekenering. Zvokutendai vedu muve nezuva rakanaka. Ndatenda. Bye bye.